Famba pasi. Dan. Ukumona munhu ari kufamba pasi. Munhu kona uchitori. Foni ngamba yangu. Aiwa, ndikuotaura newe kausi kudarira. Chii chikumboitika? Ndikuita madhire basa. Madhire basa? Ndikuita madhire kuti. Iwe unoona basa iwe? Iwe shona. Wazotanga kushanda kuti. Madhire. Ndikutaura nevanhu pafoni. Kana nditaura madhire pafoni. Ko foni yanga manya kuita sei? Unoita ungabhurera kacho. Ndati foni yanga manya kuita sei? Ndati kuita ungabhurera. Asati nongowe kufara tongomira tikaflexa chimbomira urikugara aiwa ndachizvoni iwe uda kuita bhurera remumba muti ndinde ndichitenga chipatara ndichiita zvese iwe uda kubasa nderere ubaibai foni everyday uno uchingodudza ndichiita zvebasa zvipi apa foni ndo problem aiwa unoshanda kuti ndatitomboona foni saka problem chii ndatitomboona foni yako ndichakupa ndiipe kana ndakuona because ndikutaura newe ndichakupa varume mudhuri munonetsa mukushanda vakudhara kufitwa no problem ukaroora munhu ane mari dzake zvine nepo dzako dziri kuti inokushanda dzako ndowaitonimonitidza ende uri benten futi zvinana bana mudiki vatiri kudana nini ndibhendemba ndikudana nini ati wakaninyebera makore kwakabharwa watogondo vashanda pgs chindidya maritazochengeta vana vangu pgs ndizvawapinzanatokutanga mwezokurenda unobuda mba mangu sha ndingotaura nemabosi pafoni enda mabosi pakunoshanda yauri kuita uri kuida ndotoenda izvezvi